Panguva ino ichabvunduka munyika yeZimbabwe pari kuonekwa kunzi yesterday the parliamentary meeting was adjourned. Panguva ino panokuwa kunzi the speaker did not attend. Vanhu vanga vasikanyatsi kuziva kuti the speaker varipo vakakula for the meeting. Why didn't they attend? Panguva ino kuonekwa kunzi pane critical issues ari kuonekwa kunzi ane vanhu ari burning ari kufanira kuquestiona and ari kufanira kuiswa in place. Ndisana bina mashuka budanyirwa panapa kuti subscribe like on the bell icon. Timina mpozo anoboda poster joko Mdenda muri kuona budanyira chiti. Sadly, Parliament has been adjourned to 5 May. Speaker of Parliament did not attend. Only the Deputy Speaker was available. Sadly, nothing happened today. We await for further action. Panapa tona vanhu vagumbuka zvakanyanyisa. Topinda mucomment section vanobuda vanyora chiti. Many Zimbabweans from the day Comrade Bomshogeza announced impeachment route knew it won't see the light of day in Parliament. Mwanopindawo achiti he was afraid of the impeach proceedings to be initiated. Mwanopindawo achiti the Zimbabwe we have is the Zimbabwe I don't want at all. Mwanopindawo achiti was it because or it wasn't? That is the $1 million question. Mwanopindawo achiti maimboti Geza haana power yevo vakutya kupinda parliament yavakavaka nemaChina yakanakisa kudaro. Mwanopinda vachiti pari kupisa. Mwanopinda vachiti dai nganga vaprofita nevafemberi chaivo variko vaidei vakaonera kare mutambo webhora nemaresults aya ose before vapinda munhandare. But fecha unopinyoresa munhu musha wese nemhuri ukasara wave musvo. Mashoko anobuda panapa achitogwa nevanhu vari kuona kuti aiwa toona vana Joko Mdenda vakutya kutopinda muparliament panguva ino nekuda kwenhau iri kuonekwa kunzi iri kuchuridzana weimpeachment nedzimwe mamwe maissues ari kunyatso kuonekwa kunzi even vanhu vari on the ruling party macho imomo vanoonekwa kunzi maZANU-PF MPs and councillors they are firing them questions anyatso kuonekwa kuti people they are against this government iripo iyi nethis leadership. Tudze mafunguro emotodi pamusoro pechiitwa chimira comment section yedu. So subscribe or like, turn on the bell icon.